Ini ndinonzi Violet Njodzi. Ndinogara Amrain Magomba kwaGutu kumasvingo Ward 13. Ndakaona kuti kubva 2013 pandakatanga kuva nemagetsi ezuva, vana vangu dzidzo dzavo dzakaenda mberi, vakava nekusumuka kwakanyanya. Vana vangu vaviri, Koshen Gama mukomana ari kuita Form 5, Paida Gama ari kuita Form 3. Magetsi ezuva akanakira masole akanakira kuti unoenga kusvika nguva dzako dzaunoda usingaiti sezvataita pataishandisa zvibani zvokuti waiti ndolimita parafini yamangwana. Havo zvibani zvakashatirawo kuti hutsi uya uya hwazvinobudisa ukahufema unogona kukanganisa utano. Chakungomuka wongobudisa chisola panze wongoziva kuti manheru ndiri kudzoka nichiverenga light rangu riri on kusvika nguva dzangu dzandoda kuverenga dzakwana. Neni zvinondipa mufaro wakanyanya nekuti kana ndikatarisa vana vangu kupasa kwavari kuita zvinondisunungura zvakanyanya nekuti ndinototarisira ramangwana rakajeka pavana vangu. Ndinotarisazve pamagetsi ezuva iwaya zvaakanakira anondiwanisa mari. Mari iyi ndinoiwana kuburikidza tinoiwana kuburikidza nekutengesa masola iwaya nemalights tichiwana mari seboka tichigovana tichikweretesana ndikwanisa kakare kuendesa vana vangu kuchikoro. Ndine danga riri kugedho kana mapere chaiwo rikanzi kwariri abere padhuze ndinobuda ndakasununguka nevana vangu nekuti ndinenyatsoziva kuti mwenje ndinawo. Chero kutiruma mwana kunotora huni panze anobuda akasununguka nekuti anenge achitori nemwenje wake uyo watinesa muhuro chilittle sanich. Ndaisiti ndikatumwa panze namama kana kunotora huni usiku ndaitya, asi kunozvi ndakungobuda panze nelaiti rangu ndonotora huni dzangu ndodzoka mumba. Saka nenyaya yemagetsi aya zvinhu zvese zvangova nyore takungobika takasununguka hachisina kana dambudziko zvinhu zveri zvose zvakungoendeka nekubudikidza nemagetsi ezuva iwayaya.